Ndangu ndiroro ndinonzi Bishop Majika kana kuti Samuronda. Bishop Samuronda. Imbwa yatinotoita hakunotoone dzakawanda chaidzo kwete kucha. Because ndinongoti imbwa breed rese ndinofanira kunge ndinaro. Tofanira tine breed rese rembwa. Makatangisa rini basa rekubreed imbwa? Handana chai. Now rino igore rechi4. Zvembwa zvinomboda chikoro here. Zvoda ruzivo chete asi chikoro. Kungoziva chete kuti imbwa inoda kupuhwa rudo, imbwa inodei zvatopera. Kana waidzidza waipedza usina stress nayo. Munorevei imimi kana muchiti munofarira imbwa kupfuura vanhu? Imbwa inogona kubhihevha kunda vanhu. Munoziva here kuti imimi munogona kurohwa nevanhu panapa. But hamukwanisi kurohwa nevanhu kana muine imbwa yenyu. Imimi pamuri apa munogona kutosvika mukandituka, asi imbwa yangu inotoziva kuti ini atenzi wangu andituka nawo ndowirira nawo. Sometimes chese chinoitwa nembwa nemunhu imbwa inochiita. Hapana chinhu chinomunotaura chinoitwa nembwa. Imi munogona kuti munotadza kuteera mbavha sometimes. Imbwa inoteera mbavha kunoti gogoni. Wavheti kunobayisana and so on. Takuenda kumbwa. Saka ini ndinoda imbwa sometimes kukunda vanhu because munhu anomisbehave. Munhu anofamba nemakuhwa, imbwa ina guhwa rainofamba naro. Munhu anokupandukirawo kuponda, imbwa imbofa yapandukira tenzi wayo hazviti. Munhu anokuisira muchetura, imbwa ndisiri muchetura. Saka inini I like dogs. Ndopfuura mwana anotokundwa kubhihevha nembwa dzacho. Mwana anotokundwa kubhihevha nembwa. Imbwa sofa ndine mapitbull. Aya muri kuona iri pitbull red nose. Iyi inonzi Chinese chocho. Aya matoy pom. Ndine majack russell. Ndine maboabu. Ndine marottweiler. Ndine magerman shepherd. Ndine mabelgian malinois. So ndine mabreeds akatowandei. Toy pom ndangoitora ine female yayo. Repeat ndakatora rine female racho. Chinese chocho ndakatora nemafemale. Then mapuppies ndakuchiita mapuppies manje. Saka pese pandinoburutsa imbwa ndinosiya one. Ikaita mapuppies like Chinese chocho ne7 mapuppies. Kana ndakuburutsa ndoburutsa 6 ndosiya 1. Anditi ipiti ndikaita mapuppies ndikaburutsa ndosiya 1. Toy pom ngaita mapuppies ndosiya 1. Jack Russell kana mapuppies ndosiya 1. Belgian malinois ndosiya 1. Ndozvatinongoita. So that hazvizondinetse ini pakuita mbwa dzangu. Kunotoronedza ndinotofamba ndinotenga like mamales. Kana ndichinge ndaita imbwa, let's say ndine Chinese chocho female ine mapuppies anditi. But male ndakatowana kumaronde. Then ingori nyaya communication yawo. Ndinoda Chinese chocho ndine pure brand ndine macross. Ndine female uya nemale. Umwe anoti ndipe mari, umwe anoti ngatite puppy deal. Zvinoenderana nochichikuitika paground. But ndoda imbwa dzese ndikada nditi best breed ndinyepa. Because vanhu vanyeba kuti pitbull unorasa memory. Ini ndowira nemapitbull esingaite mukasvika pamupangwa pakawanda. Ende ando imbwa yandowira naye inoteerera ino understand zvandinoda kutopfuura maGS anodiwa nevanhu. Saka zvoenderana nokuti imbwa iyoyo yaunoda iyoyo ndeipi. Kuti imbwa iri kuteerera by that time ndeipi. Because mukatora pitbull rangu iyi munhu chaiyo. Inotonzwisa niteerera kunda magerman shepherd acho. But wanoti pitbull inorasa memory. Izvo ndikascreama ndikadedza code yangu inojamba iti ari padenga tozoti mbomashaka. Anditi pagerman shepherd rotoda rawana munhu wacho nemaziso. Saka dzakatosiyana imo. Saka ndikati best breed ndinyepa. Pazvienderana nekuti uri kuitrita sei imbwa, uri kuigonera zvainoda kuti ite best kwauri. Imbwa dzangu it's over 70. Over 70 dogs. Ndikati kunotone kunokwa it's over 70. Dzakawanda. Kana naingani? Ndinotombotora audit. Ani muri kuona puppy ine 2 months this puppy. Check up. Yakutopinda mwedzi wechitiri. Yakatobva kubaya second pavo nezuru. Nditi yakuda kutogadzira 5 in 1. Yakugadzira kubaya 5 in 1. So idzi chete dzakaberekwa dzi8. Take Saka chibereko unobayisa majekiseni. Dzinobaiwa ma-injections, dzoda ma-vaccine. Imbwa dzotoda ma-vaccines ese. First pavo, second pavo, 5 in 1. Chinhu chakakosha paimbwa ndechekuziva zvainoda. Imbwa haidi kurohwa
imbwa haidi kunyimwa chikafu. Imbwa inoda kupuwawo rudo zvamunoita vana venyu. Imbwa ikarwara inoda kurapiswa, nekuti ikatorwara inotopuwawo mubhedha akakwavheti, ukaitenda kwavheti dzotopuwawo mubhedha zvamunoita imi vanhu kuchipatara. Dzinoteswa padripi chienda noti arwara nechirwere chipi. Zvino vanhu mune dambudziko rekuti mimi imbwa munobva mada kuita imbwa chaiyo. Ani mukaona imbwa dzangu dzinogeza handiti 4 times per week, 5 times per week dzotogeza dzatojera. That's why muri kuona ndi imbwa dzewhite ndedzemumba idzi, amwe dzewhite. Imbwa yatogeza 4 times a week. 4 times per week. Kana zvakawo ndine pressure yakawanda 3 times per week, but 4 times per week. So imbwa dzinodhibhiswa, dzoda dhibhi, then dzinodawo zvinonzi dog shampoo, dzotogeza dzotoshampuyo, wapedza modzidzungurudza. Imbwa dzinogeza vanhu vanorwadziwa because inini ndinobata imbwa dzangu sevanhu. You cannot say kuti mwana wangu inini ari kugeza nemafomba handiti, then imbwa yangu inini ndobva ndageza nesefi. Inoumbuka, inochenuruka, inobva mvere, inopedzisira yakurwa nechirwere chemenji. Cho chinenge yangounduka mvere, yakuita zvisasa, yakuita gwembe. Imbwa yafanira kugara chingokwenya, chingogwa mvura. It's not good kuti imbwa yange chingokwenya pese. Waziona urengo ine imbwa yemumba, imbwa ine chigara mumba. Imbwa yangu inopinda mumba, inopinda mugara vasofa. Saka imbwa dzenzi kugara mumba idzi? Dzemumba idzi dzemba diki dzike. Dzemba pane dzinogara mumba, pane dzogara makennels. Kupurasi ndakatita kutovaka makennels ake. Ndangotora planning policy here. Ndobva ndangorova 100 meters kudai, 40 meters kudai. Mandarova makennels. Then kuno kundokwateta kutenga emakevini edari. But kana watenga manje anoda kukweshwa, nejiki, anoda kusprayiwa nejiki yadhiese kuitira pavo, kwavoita pavo nezvimwe zvirwere zvisiwana. Nekusprayiwa kuitira nhanza, nhata, nhunzi nezvikwekwe. Bruce, ada kutovhura hombe. Sit down boy. Gara basi. Panye yezvekudya baba. Pambwa 70. Imbwa dzino chinhu chandakaona ine vanhu vanopa imbwa mapellets, mabobchewe and so on, zvimwe zvikafu zvembwa. But inini maonero angu in through my experience ndakaona kuti iabuse imbwa. Because you cannot say kuti imbwa yakaita sebhuwa, otora bhuwa uri pamapellets ari gute handiti, ende itendapo imbwa idzo dzakuchaya yadhiese dzoguma dzakuchaya nemapellets. Saka inini ndinotenga chikafu makandini kwese, asi pese pandotenga chikafu vanotoziva kuti imbwa dzangu inini chikafu chikangoita fish ndikaona ine fish handidyi. Saka chikafu chembwa dzangu vanorasa chikafu zvine hove, vachiisa chikafu changu pakanaka. Havaise chikafu changu pazuva, vanese pabhuru chikafu changu saore, nekuti imbwa inotosemawo chikafu chikanyakora anosiya. Ndinoendawo kumaabato ndinotenga nyama yembwa nditi imbwa dzangu dzodya nyama 5 times per week. Ndinozitengera nyama yembwa, nyama yakaenderwa nemagetsi, imwewo masodas nemafaini aya nemabhonzo, ndozitengera ndichidzikandira ndichidzipawo. Wodya nyama 5 times a week? 5 times a week. Mwamwari hamuna kushainira vanhu ira. Hanzi kushaina. Vanhu vari kuita mwito usingazvida. Ko nyama yembwa idhure. Nyama yembwa enda 50 cents kg. 50 cents per kg. Nyama yembwa. Shondoresi. Because if it is a project, asitombo ndizokusora chomera. There's no need to be sticky.